wakandikoshera munoita kuti tiverengevo munyika nezvipo zvatakapiwa naMwari. Aiwa, chekutanga ndoda kutenda zvekare, ndoda kutanga kupa kutenda kuna guest of honor vari panzvimbo ino vauya kunonditsigira Honorable Moyo vasvika veprimary and secondary education vakati rega titsigire album nyowani ratatenda PGC. Ndoda kukutendai Honorable nehama dzose dzamauya nadzo kuya kunotsigira album varidzi vebasa. Ndoda kutenda zvekare tine mapromoters akawanda ari muno mama ndisingakwanise kudura neredio station ndaona izvezvi takutobroadcastwa. Rega titenge kusaina, tosaina here? Tosaina? Aiwa, rega timbodaro.